ndasarirwa nemanotsi matatu kubva pamanotsi mana andanga ndinawo muchikamu chapfuura. Reka ndiuye panapa ndotangira pano, saka ndichasvetuka mutsara muchena wechipiri ndouyawo pane wechitatu pano. Saka tiri kuziva kuti pamadziro pedu panapa mutsara michena ndo yakarerekera iyo kuchitsiko cha E, chinova icho chatiri kushanda nacho kuti tigadzire gwenya redu remanotsi akarerekera muchitsiko cha E. Saka ndoya padenga panapa tava nemagwenya edu mairi ekutanga. Reka ndiwedzere tive tine matatu. Ndakuya pamutsara muchena panapa pazasi panapa, ndakusvetuka pane mutsara miviri panapa, ndakuenda pane wechitatu, ndosvetuka waunoyu, ndakuya pamutsara unoyu. Reka timbonzwa kuti magwenya edu ari matatu anaya anorera zvakadii. Zvakunzwika marebero akaita manotsi edu anoreva kuti tofana kuve tine chimwe chikamu chekupedzisira pano. Touya pano pachena pana, tosvetuka pano, toonera pano, tosvetuka chechina, touya pana chishanu. Saka taane magwenya mana anova iyo anovaka chikamu chedu. Inzwa marira akuita. Maita basa, ngatisangane muchikamu chinoteera tirambe chiwedzera umbowo wema chords, umbowo wemagwenya. Maita basa.